Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tiri munzvimbo yekwasadza kuya kwamakaona katichiburitsa nhau yemudzimai akaviga mwana wake pachivanze. Tichirimo munzvimbo tiri kuramba tichikupai zviri kuitika. Nhasi uno nhau yatinayo yakasiyana neiya yekutanga. Nhau yatinayo kandeye mombe. Mombe tinoziva dzichigara mumatanga. Mombe mbudzi hwai kumatanga. Asi mombe iyi hadzisi mombe dzakawanda, imombe imwe chete. Mombe iyi iri kupinda mudzimba ichiburutsa mabhegi ichienda pamubhedha. Zvakaoma. Chibage chirimo chinofanira kudyiwa nemombe, aiwa haina kubata-bata, yakaenda kunoita zvainoda mumba. Imombe chete here kana kuti kwete? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe. Tiri munzvimbo yekwasadza. Regai titaure nevagari vepamusha uno vatiudze kuti chii chakatora nzvimbo, ndezvipi zvavanofunga pamusoro penhau iyoyi. Inoitwa Heaven Manchengo, nogara muno munhu kwa Ruke village, Komba district. Nyaya yatutaura panapa nyaya yemombe takasangana nayo ichibuda Mumba. So mamira zvakaita nezvekuti ndaibva kwandaibva kubva ndasvikawo panapa, svika nechepanapa ndakasangana namainini vangu vari panapa. Ndakatobvunza kuti koma kupfuya mombe mumba here? Mombe yaibuda mumba, mombe tsvuku. Tikabetsera nawo kuitina mombe iyoyo ikabuda ikaenda painogara. Mamiriro akaitawo nyaya iri panapa. Makangoona ichibuda mumba? Patikasvika yaitoyo mumba, yaida kuzama kubuda pati ranga radzoreka so. Asi izvi zvinogona kuitika kakuti tingapane here chatingati ichi hachina kuti twasa, nekuti dzimweni nguva mombe inogona kungopinda imba, ikangoonawo imba yakashama inokwanisa kungopindawo. But it's unfortunate kuti dora racho rainge rakavharwa. Yange yakavharwa ikapinda mumba mombe ikaita zvaaita, ikadestroya zvizhinji zviri mumba. Ini ndinetwa Mai Manjingwa muvhireji rekwaRuke muchikomba wadi 25. Ini ndakasvikawo ndichibva kwandaibva ndandaenda unotarisa mombe, mwana anga abuda achienda mombe ikatega ndichiriwo mwana. Ndinoona kuti zvaenda pamwe anogona kunoshayiwa dzimwe mombe ikoko. Saka pandakanodzoka ikoko ndiri kusvika pano ndakatosangana nambuya otonditi mombe Melisa maiona here? Ndikati aiwa zvaMelisa enda nomwa mvura kupipi chidhemuko. Ndatoti oraiti ndo mombe ana chidi anaitomhanyira chiti pamwe inogona kudi kuenda pachibage pangarani. Saka ndobva ndatenda unoitina. Pandiri kutovharira mombe yemudanga ndiri kuuya panapa nditosangana bamukuru apo. Vatoti ko mumba menyu maiteiko? Ndikati tusiri tuuku here turi mumba. Narumba endelea nyumba. Manaro tusiri tumabhurere turi mumba, turi mudhishi zvanzaiwa adzisi hukuba. Mutone chinhu chiri mumba imo mauvhara chikomba here? Vanati vati aiwa. Ndotosvika ndiri kunoona dhori padining rakavhurikira, ndiri kupinda panonodaiso ndiri kuona mukati imba yemuspea yadhuna yapinda. Ndikati maita mbavha here? Dhora rakadhumwa risina kukinurwa, kii yanga yakakiya ipapo, pane chivhiri chiri mukati momo. Saka ndo pandiri kunopinda dai chinovhura dhoo ndiri kuona mombe yakambira yakataza pamubhedhi yanga yakatsikitsira. Pandakangozarura dhoo yakabva yadi yatobudo. Yabuda udaro yobva yatopota neseri kwebhedroom, vatatichega tidi tiiteere tiende nayo mumba kwayo. Ndobva taiteera ibva yasvika kumba kwayo kwagwatidzo.
ndobva ndatovhunza kuti mombe ndeyepani here tobvunza mubvana wacho ati mombe pane nanyatsodzidi kudziziva ndototi mai waripi zvikanzi mai wari kukumba vandati ndaumba kuya vandanovaswedza ndikati ndaveone mombe ndauziva kuti mombe yani tobva ndodanga nawo obva toti mombe ndeyepapi ndeyepano yakagurwa nyanga ndeyepani vandatokati chandimuona zvaita mombe kumba ndobva vazosara vachizotera vakabva vaya namaya vauya nambuya ndobva ndangu vasvika ndakanguvavhurira dhoo ndikati pindai muone zvaita mombe mumba wakapindawo mumba ndavavhurira dhoo wobva waona zvakaitawo mombe wobva wabuda ava bamukuru vachisvikawo wainotetewo wachipindawo mumba wacho unozva zvaitawo mombe mombe yakatanga yadya washeni mudhaining yanda ndakananika yobva yapinda mumba mukati yobva yadya sipo nesefi yobva yadya sipo nesefi kudaro yakabva yaputsa bhaketi rana ndakatenga ndobva yadonedza mabhlanketi mamwe acho naangozazwiwo ndowe mahandbag handiziti yanga kutsvage kumahandbag ikoko mahandbag ayo pai aiwo madziro ikaburutsa akadona ndatosvika adona rimwe handbag randa ndakaisa mari ndangoonao mari yacho yakangobudawo ingoriwo mundowo mumba imomo zvese nehembe dzaiwemo asi yanga yakakwana mari mari kukwana yanga yakakwana ndobva ndatovati ndozvaita chi mombe izvi saka waiwo rusiku iwangoti tozoya mangwana toonesana sa mangwana aya wakazouyawo obva wangosvika wakati ndayekuona zvakadyiwa nemombe pandawabudisira zvinhu zvazvakatodiwa zvazvakadyiwa nemombe nemabhlanketi andaiatoratidza kuti mabhlanketi andaranga mawacha but tasaimuone zvaari anda kudi kuwachikoti adzokere panzvimbo iwo wabva wangonditiwo ini ndokwanisa kuti ndikupei sefi ndikati ndachandinotaura ipapo ndinoti muridzi wemusha hadiwo haapo sati azogara iwo akazotuma mwana nesefi yandasa ndaishandisa ndobva ndazobatawo babo panobva ndaudza ndozviripi zviripo asi wandipa sefi wobva wandiudza kuti dzoserai sefi iyo kana mamusati maishandisa ndobva ndadzosera sefi iya ndobva zvangoguma zvakada ndomumirira akangoita nyaya yacho asi sekuona kwenyu mimi ingori mombe njere ipapo ndo pasingazonzwisisi nokuti ninei upenyu hwangu wese ndambonzwa kuti kune mombe ngadhunhemba makakiwa papakakiwa yakatosiya ndakiya nokuti papa ine nyanga here inato tunyanga tudiki twakachekwawo dziripo nyanga dzacho vatiya yakaramba ichidhunha dhore mukati kusvika rasunukurika maskuru anosungaya ndobva yapinda mukati ini ndinonzi Roy Manjengwa mukoma wemuridzi wemusha pakapinda mombe nyaya yemombe iri kutishungurudza maningi nekuti handichaziva kuti mombe chaiyo iriyero pane mombe dzandinoziva mainini vakamhanya kumba kwangu kuma7 manheru vauya kumba kwangu zvinotaura kuti uyai muone zvaitika kumba kwangu ndikati handingaende ndega ndokutora hanzvadzi yangu mombe kwandiri chivatamhanya tikati hatingaregere kuenda kwataurwa namainini takamba tamhanya tokuuya tese nehanzvadzi yangu ndokubva tasi kupinda mukicheni umu muridzi wemombe yacho anga atomo mai vangu anga atomo ambotaura anga atomo mumba imomo tikati chiiko chaitika kanzi mombe yapinda mumba tikati handitoona chatadungamizana ini nehanzvadzi yangu naivo mai munin'ina wemudzimai wangu tapinda mumba mwemwe taona mune 50 kg yechibage yakagadzikwa kukona haina kudyiwa dhore pabedroom rakashama ndomamwine mombe kutarira kudai tiri kuona ndove weti mabhegi akabviswa kumadziro kwaanga ari kwavanga wakaisawo kwavanohenga zvinhu zvavo akabviswa kudaro kati tazviona mainini achidzokera mumba ndobva tadzokera mumba tikati zvino tochiita sei kana zvakadai nekuti munin'ina wangu achi hapo mai vakati aiwa ndimi varidzi vemusha munoona zvamukaite kataona kuti mainini muchinyora ilist rezvinhu zvacho zokuti kwakwavira chibatati tavadhismisa varidzi vemombe vaya tavadhismisa vaenda kudaro tikati orit nyaya tozoiona mangwana acho makuseni ndakauya panapa tikati ministiri yamakanyora here munin'ina mamufonera here vakati ndakamufonera asi hapana zvakataura kana ndikuyako saka munin'ina kuuya kwavakaita handizoziva kuti mai ava vakazoona munin'ina here kuti vavazotaura kuti ndatadzirwa asi chandoziva ndechekuti mainini vakavazotaura kuti kwauya sefe kuti wachime magumbezi kati makafonera munin'ina here munin'ina akati aiwa ndakamufonera asi akatidzorera sefe yakwakare aimba idzorera kwakare ndo mamiri akaita nyaya iyi
seni mukomana mukuru muno mumusha arugara muno mumusha ndakasangana namai mai vakati kumusoro futi kumunin'ina wangu kwakapinda futi mombe ipi zvikanzi yekwagwatitso inova imwe chete mombe iyoyo anzi yakachekwa nyanga so kari kajongosi katsvuku yakapinda sei anzi yakadhumadho saka mai vari kuti vakaona dzimwe mombe dziri panze dzakangomira dzichisaridza kuti pane chimwe chinhu chiri kuitika vaimbva vatirega ndinotarira kuti chii chiri kuitika vachimbva vaenda semunhukadzi vachimbaona mombe irimo mukati vaiona irimo mukati kuti vaiburise semunhukadzi vakakundikana kuiburisa ndombva vadeedza muzukuru wepamaridzi wemombe ipapo kanzi uya kuno aimbva auya muzukuru wayo kanzi burisai mombe yenyu iri mukati umo saka ipapo chingori chikadzi chokuti tizive kuti ichiri mombe kana kuti mweya kana kuti chii hatichaziva kuti chii ndo nyaya yatinayo muno muvhileji. Asi imimi semunhu mukuru maitirwo akaitwa nemombe munoona akati twasa here kana kuti ane something zvatingati zviri abnormal? Inini maonero angu semunhu mukuru pane zvinhu zviri abnormal nokuti auka mombe inombva yangoti the same family iyoyo mombe ringopinda and ivo varidzi vacho havasi kumborespondawo zvokuti vari kuratidza kuti chipuwe chedu chiri kukanganisa vamwe vatakagarirawo havasi kuresponda dai vairesponda tichikopareta pamwe chete tongoti apa mwichi imombo zvayo. Hanzi payakabva Mumba yakananga kunogara kudanga kwaEstrate? Ndakatonzwa kudaro kuti ndokwaikaenda kudanga kwacho kana chaitinwa here chimba yangoziva kuti ndokudanga kwangu ndokumba kwangu chimbaenda kudanga kwacho. Ndonzi mbuya Manjengwa ndogara muno kumaroke wadi 25 saka panapo ndipe murooro wangu panedzimbe dzipapo murooro wangu saka ndatonchera mvura pamuguti uri padhuze nekudzimba dzake uko ndoona mombe dzakatarisa pane vhurandi dzakamira dzakaita muraini kunge 4-5 dzakadongerera pavhurandi ndikati kuti chiri kumboitika ndozosvika ipapo murooro wangu iye yanga asipo ndisvike ndizwa kudubu musipeya make kochi mapinda mombe inoti nedzedze dzisei uko dzambi yarova dhori iri ndobva yaita zvekupinda nembasi yarisumudza kudai papa pakangokochekerwa nokuti mai vacho havapo sevana vanongobuda vachienda kuchikoro ndobva ndakati ndizarure dhori iri ndiripushe kuzasi uko kumusoro uko rakabata zvisingaite kumusoro uko ndikati azvinondoita sewo ndikati ndiye mombe yakai ndikobva ndaenda pamba pacho ndadedza mukomana avepo ndikati uya uzarure mombe ndatadza kusarindira dhoo racho mombe iya yaipinda zvekumba uko ndokumbva uya ndombatora dombo ndombva rova zipereke kumusoro kwarara rakabata uko nokuti waiti ukaridzorera kudaika roshama youya kwauri ichida kutokutunga futi ichitoti ichida kutokutunga ndochisidzira dhoo uku rakabata uko ndombva azorova dhoo riya ndombva rawira mukati ndokubuda kwakaita mombe yacho ndomafambira zvakaita. Asi imimiwo sekuona kwenyu mombe iri normal here tingangoti mombewo njere kana kuti pane zviripo? Kuti pane zviripo ipapa handizivi inongori mombe inotosungwa kana kuti hameno yakangozvitangwa gore rinoi zvekuzarura mudzimba izvi. Handifungidzire kuti pane chiripo kuti chakadai imombe tongoti mombe dzichirimuka ikangosvika ikananzvawo chayananzva pamba ipapo dzosvika dzichinanzva sipo vanowacha vachidaura sipo pasaidhi pane lona pakunanzva paya yakuzondotsvaka kuti ndodii iyombva yapinda. Tiregai ndikuratidzei pakapinda mombe yacho kuti yakadhima dhori yakasvika nepanapa yasvika panapa yaiti yadhuma dhoo yapinda mukati chibage changa chiri pakona apa chibage chipikekeji chachiri pakona apa ichibva yatenderera ichibva yavhara dhoo yavhara mukova uyu ichibva yananga mubedroom kwakuine chiuri pakakiyiwa ichibva yadhuma ichibva yapinda mukati yapinda mukati mune mubhedha mune zvirimo mahodhrobu zvirimo mubedroom mune mubhedha irimo magumbezi evana
nemahandbag anga akaswa kumadziro. Mombe yakakwanisa kuzvibvisa izvozvo mahandbag ari kumadziro ichiisa pasi maamwine mari, asi mudzimai ari kuti mari akaiwana irimo, asi magumbeze ese akanga atota neweti nendove zvokuti vakatotadza kuti vanofugidza vana chii. Kati aiwa tokupa here magumbeze edu, zikanzi achirega nikotsanzira kusvika mangwana tozogwa awacha magumbeze aya. Saka vangozongotsanzirawo zvakudi kurara imomo. Ndopane nyaya yangu. Hongu muri yeZimbabwe ndofunga manzwa vataura tonga itinzwe kwenyu zviriko here. Ndoziva kuti vamwe vanongotaura kuti mombe chipuka chinogona kungoita zvese zvese, asi munotondera paya tiri kunzvimbo yemhangura matoki 13 akaenda kunoita board viewing. Zvinoshamisa. Ndozvimwe zvinotishamisa zvakare. Mukaona imwe misha tinotambirwa nehanga chaidzo. Hangaiwa tinosangana nazvo zvakaitika kumhondoro. Hatina hedu kuti titaure pamusoro penhau iyoyi, kuti hanga dzanga dzichifura dziri kuminda uku, huku dzanga dziri uku, tichisvika tichipinda mumba zvese zvipfuyo zvoya zvozara pamusiwo. Zvinotipa mibvunzo kudarika mhinduro. Kuti tiite interview chaiyo pakatobatwa shamu kudzinga kuti hanga ngadziende kure. Isu tobva tasara nemibvunzo kuti dzichiri hanga here idzi kana kuti kwete. Munozvizivawo zvakare, kana mamusingazvizive regai ndikuudzei, vekanyi kuChipinge uko hanzi ukaona zvakare jongwe riri munzira uine mota yako unotomisa mota kuti tipindewo kana musharuka. Saka izvi hazvisi zvitsva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, asi tinombotenderera masadza. Toona kuti tinoribika here sadza racho. Tiri padhuze neShangwe. Munotondera zvakare ndiko kuya kwatakambokupai nhau kuurawa kwenjuzu paChivhu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa. Kana mamusati maiona nhau iyoyo itsvage zvakare munoiwana mugoonawo zvimwe zvezvishamiso zvinoitika munyika yeZimbabwe. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.